kaiso waishe shangazi ndo ninyaya yekuda vachida kuurayirwa nyaya yekuchengetedza matunhu. Ndo ataurei defendant wacho haana kuuya ndo timurekwana chipunza nyaya yakaitika ndekuti kwedu kwamambudzi kune nhau dziri kuita zveminda-minda zviri kubata vana, saka vana vakaenda kunobata kumafuro. Vabata kumafuro kuya kuya pakaita umwe anonzi Nomete Emmanuel akabata zvinda zvagomutire muzukuru wake, saka muzukuru wake akaenda kubasa. Uyu ndobva asara akuchitora chindima chakabata muzukuru wangu chacho, ndobva atora cheni so pane mikute iripo akabva aenda kunocheka mikute iyo zvekuparadza zvacho. Saka inini pandakazvinzwa ndopandakaenda kunoona, ndaona zveshuwa hai paparadza. Saka ndakamumisa ndichita kuti iwe shamarika izvi zvinhu zvauri kuita izvi hazvina kunaka, ende mikute haitenderwi imbocheka-cheka machekero yawaita yazviita. Plus ndima yawabata ndiyo yakabatwa nemuzukuru wangu. Inini muzukuru wangu ndakatomisa kuti izvi zvamuri kuita zviri kunze kwemutemo, chimbomira kusvikira DA yauya wokupegerai. Procedure iriko ndeyekuti mutemo unotaura kuti kana iwe munda mako mune mikute yakawandisa, unoenda kwaishe woisa chichemo chako, ishe wozouya woona kuti ungapuruna sei pane kuparadza miti maparadziro yawaita. Saka iye akagumbuka nazvo, ndobva andienda kunondimangarira kumapurisa. Ndaenda kumapurisa kuya kwe zvikanzi mukomana uyu amangara achiti iwewe ndo zvawaita. Ndikati ndo inini ndaenda kunomutsiura, ndobva ndavaratidza mavhidhiyo ndikati tarisai muone maparadziro yaaita. Saka mapurisa ndobva anzi alright tiri kuya ikoko mangwana. Saka chakange chiri chitatu, china chacho chaakati vari kuuya kuzoona nharaunda yaparadzwa yacho mapurisa havana kuti havana kuuya. Saka mukomana uyu paakaona kuti ndo zvaitika ndo paakafamba vakuti mudhara uyu anenge akuda kuona, saka beta kuti nditomupfudzi. Ndobva aendawo kwaakaenda, ndobva ati ndauya panapa munhu anonzi Albert Chikangaiso andinetsa, saka ndoda kuti ndimukuvadzi. Saka chiremba uyu ndobva ati no munhu wauritaura imunhu wandoziva, haana kana problem nemunhu uri kuona. Saka iwe nyaya yauritaura haiite zvandingatoite ndezvekuti iwewe ndingatokuenzanisai iwewe namudhara wacho kuti muone kuwirirana pane kuti ndikuvadzeni. Zvikanzaiwa saka kana zvakadaro kachindipa ichitsinga ndimutsinga. Chiremba uye ndobva aramba zvikanzi inini handiite izvozvo ba. Saka nyaya iyi yakazosvika munzeve dzangu. Yasvika munzeve dzangu ndakaedza kutsvagiridza ndichifungidzira kuti dzimwe nguva vamwe makuhwa vanhu vari kudini vari kunyeva. Saka ndakazodhiraivha ndikaenda kumba kwachiremba kundobvunza. Chiremba zvikanzi chokwadi mukomana yakati akasvika panapa akatsanangura zvese mafambiro yaakaita, asi ndakadini ndakamurambira kuti ini handikwanisi kukuvadza munhu. Chandingakwanise chete kana mimi mwatadza kuwirirana ndingatokuenzanisai kuti muwirirane, ndo zvandokwanise kwete kuuraya munhu handikwanisi. Saka ndiyo nyaya yangu tangamira. Mwanzani zita todara ichikanda moto mavamba sei pamusoro ichakanda ya inini zvikuta vakamba vazi chokwadi zvakaitika mafambiro azvo ndakatofonerwa kwekusei. Mukomana anga abva akakamboya kusei achitaura nyaya yonzi pane mudhara anonzi Chikangaiso andinetsa mudhara ndikuda chitsinga kana kumukwadza. Kati kuiwe zvaunozokwadza vachikangaiso inyaya yezvo hande nyaya yemunda vari kutora munda wangu. Ndikati nyaya yemunda inyaya nemapemiti here pane zvekuru nechinzvimbo kana chisango chisina pemiti. Zvikanzi inini pemiti ndinayo. Saka mudhara yakuyambira kumunda kwangu zvandimbowandibvira kure. Ndikati asi iwe mwana wandakaona akakura ichengetwa navachikangaiso chitobikirwa sadza vovochidya iri vachikangaiso handina ambosva navo. Saka nyaya iyi
yaungaita uchimbodzokera kumba unofunga zvakanaka. Kana wafunga zvakanaka wozodzoka pane zvandiri kutaura pana kuti urayire munhu zvinhu zvisina kana zita kuti apa ndepari. Zveshuwa mukomana akadzokera manheru acho abva auya futi akanzi mugara yakutondijairira akazondendera kumapurisa akatora mavhidhiyo zvakasaka ini ndoda kuti anendese atofe. Ndikati zvizvo kutara chitsinga kuuraya munhu ndogona kumutsinga ubva aendera mberi nekurwara kufa. Zviro zvimwe chete zvaunongotaura iwe. Saka nawe ndiri kutokuitira iwe kana mudhara achipinda munda kwako chiti munda wako nepemiti ndikatokuedzanisei. Zviriko zvakawanda zvinokwanisa kuitwa kuti muwirirane zvishwa kana mudhara aita sei achikudera. Saka mukomana angoita hake zvaanga achiita sanga asina kugutsikana pane zvindaita sezvandakamuudza. Kanzi saka ndakazokuita zvekuti munhu abve pamba ndikati mushonga wachenda unogeza wakadai mudhara anonyara ari kwake iwewe uendawo kwako mowirirana kuti mangwana muchakumbidzana moto. Saka nyaya yezvo akaitaura sekazondishamisa ndechekuti kuseni kwacho abva ndifoka nemunhu wakandoudza ndakazofonerwa nevamwe vanotse kubikira mbadari. Uwe muzaya chichi ugoitika kwenyipapinda ndakazoti nometa yakadai. Ndikati zvishuwa ndo mashoko akataura. Iye angabva kumba ndimbodzidzi kumapasti 7 dzemanheru kusini vachirambadzira vachindifonera. Ndikati zvishuwa saka zvioni pane zvaakataura nechikonzo chekuti iye akatobva kuno achitaura chei kudai. Asi inini ndakamutsura ndikati hazviite kuti tiite tiuraye munhu kana kutsingirana minda isina zvimiro. Iye akakuva ndakabhadhara $10 ndikabhadhara $5 andizviti akazvitorei. Saka tandaro paya ine akazomufonera zvikanzi vachirambadzari vanonyika kuzosvika napapa achirambadzari nazekuru chikangaiswa akadhiraivha mota vakauya kumba vatamufonera futi. Ndikadai inyaya isinganetsi hainetsi todakezozva kuti munhu akaitirwei imi muripo chinyara yendimufonera vandamufonera paya naive chamani nyaya ndiri kunzwa kuti waenda kwachirambadzari kuseri wakati ngara ndovatipesanisa ichokwadi here panyaya yakabuda here zvikanzi mukomana mutsvukuru amene ari kuzvitorepo kumenywa ganda. Ndikati aiwazvo apa wese vanga vakumba ndikati handira kuti here vachikangaizvo nemi muri chinhu chimwe chete. Zvandikaita ndikatokuenzanisei kana tichitogoti mudhara rudera ruya kumunda kwako toita zvokuti yasa uya kumunda kwako murunyararo mowirirana. Zvikanzi ndo zvandiri kuziva. Zvikanzi ndo zvandiri kuziva. Vachikangaiswa vari kunzwa vadare vanaishe muchero wanga varipo handizondisabhurira ndishe wanga varipo vachizwa ndo nyaya yake. Ndikasaka iyoyo zvoti wakabhadhara wakambondibhadhara mari zvikanzi ndakanasendera ndakaenda sera ndakabhadhara. Ndikasaka iyoyo unoenda here kun'anga kuti ndiurayire munhu isina kana pfuma yawakabata. Saka nyaya yauti zvikanzi handimbozivi ndichirambadzari kufoma nyaya ipi iyo. Ndikati aiwa haafomizve nyaya nekuti iyo ndiwakabva kuro kumanheru hatina kwandambofamba kwataenda asika uyo akufuma achindibvunza ende kuno haana kumbouya. Saka zvoti pane zvawangoita sezvawangataura iwe zvaabva aramba. Saka ndo mafambiro akaita nyaya yochangamira ndoziva ino. Saka panoda judgment alidi mamuraurira panini kuda kuurayai inini chachangamire nekuda kundiparadza kwaaiita ndatoda kuti atondiripe mombe nekuti iye anga akutofarira kuti inini mburi yangu itambudzike. Mushure mekuti inini pandakaenda kunomutsura ndakamutsura ndichienda kuedza kuchengetedza matunhu kuti ndasori kuona mvura dziri kunetsa nekuti muri kuparadza zvinhu zvisina tsarukano. yekutima miti anova uri pachiparadza masango mukute Kamsasa Charles. kudari Kamsasa Charles. nanduri pati maposti enyu mari yekumunza kudari ndakabhadhara $50 ndakabhadhara. kuti mumbonawo maparadziro Mani makuseni mari $15.
Ndakanzwa kuti ava vaitoti maparadziro akaita aya iri ema inotofa kupinda kuma 50,000 akaparadza ndotsiura munhu kuti usaparadze masango kudai kwakuti watitsurenda akutokuuraya uye changamire pane imwe nyaya kuti kuuya kunogini ndauya zvenhau ndatouya zvenhau ndakakange ndarambidzwawo nayo tanonzi ishe muchero saka izvozvi ndichibva kunokupa ndirikutosvikira samanisiriko takatukana nezuro zvakanyanya saka nii ndakavati nini hamuteerere mimi kuti saka zvikanzi iwe kana uchinge waenda nenharo ikoko pauri kudzokeka uchasvika samanisi rakakumirira kuno ndikati hai zotozotangira ipapo amuendi munoyatokupa itsamba yemunomuka mapoza munotonyora tsamba nhasi vari kutodada kuti hapana chandakaitwa namakoni hapana chera asungwa haendiko saka nhasi ndofuti vari kutotaurira mukomana iyoyo kuti hakuna kwaunoenda dziko ndekwaishe zvakazhandii madzishe mune mukukurirwa nanamuchero seko mukukurirwa nevanhu matunhu enyika tinotombotsvaya kurwisa asi kuti zvavanoita manje iwana anenge seko isitiri kugoka anoenda kuseri kusvikondoita zvavo yezvino kwakabva dhii azvikaitaura kuti hakuna madzishe hakuna masabu manje ndiye akatodhira mota kubva kuno kuenda kuya kuno azvikachitaura ende ndokune mapemiti mamwe aya ari fake pemiti dzisiri maoriginal pemiti dzakaitwa nanamakuta kona akaondiani chirombo ndiye ari ndiye